Right. Unaka mdara ndadi ipai. Ndashika kapa nerimwe bale kika msue Saturday ya pfura ya ndituwa ibata. Kwa inda kangendi singa tombo udaka na shima bia kama msu wacho wa ibata. Ndiwone kanda akuto shezi kwa nerimwe mafia aparangara kato zaadza makrete ima black label wa ibata. Owo, owo. Sawa kwa fatu dini pae chukombele. Ah, ndadi ipai. Kwa mafia raka varatongo na kiri wakane ati ndo varatongo ndikota pedu pae pae shikanza hafa ya mani. Uyeka timbo chukura pana patesi wa ezia. Ndaka varatongo tunza kaka chia kangu ndo vandaskodira nechepa duze pedu pae pae wa ezia. Waka vawanditi mamwe 6 ma bleki gaya. Ah, 6. Apa panga pa garapa ine 12 kare. Vaida kukura ene doro ere vani wavo. Inzu waka mdara ndati pae pae ndaka varati bia bia tichinuira zeduka pa mwene kugocha wa ezia. Hii, saka mae gocha nguru vere na ewa tripu si. Inga vanu wargu zinaki diru wa kunzoku. Moti doro, moti nyama. Haa, saka wakafa wanacha waka wona zecho kwa adi. Haa, nae mwazi, maimadile kukudaro nae wakumana. Hamusiko na hodi nyazo tuto harapana hapa izinyazo wanu rumi. Emi mpo mneta madirenyo mbora na nama itakunda neo deri romu ni imbo. Makamuzo wati dairi ile resisu. Imi rasta imi, mkwane manzu waka. Mudise guru kaguwe ere mimi wakuti mnotanga matisuma utiti vumi uzo kutawura. Mupa mandi kwani na semare ya baz. Na iwe triple C, saka makava maita sei. Haa, anatoki yondo ipi kwa mnenge mshititi la yoye. Ii umani rako kwa riska na otombuda unzu isa manje manje. Afa ya mani mneti sikuwa ne umani mimi ndashuona. Ya, unone yaka zeti kapaipa yaka. Daruwa tu makotse angu kapaipa yi. Daka vandaita sei paka wapashika kwa umwe mzukuru so. Apa angari mzukuru mspeshari babandati. Apa ifa mpaka nongweza gamani so. Wakafuato dini. Daka ngono muruwa gezi jamanika batika iwe nedinga padinga rachara ye bizi nefonika. Ndaka vanda mti gezi ndo vanditi gezi ndaka mti gezi ndo vanditi gezi haa iwe. Hede, inga unetachi na iwe. Utuori nestaira kudarika wangwe baba. Unozivere kuti baba usho malo uipaye ndida aichika. Haa, na ya zimaya wakumana. Dosi nishinotari wapano wanu ilesuzu. Wadi ukunyara arashako. Ai. Haa, iwe ingiri beto kakati kunya futseki futseki maniwe. Siya mai madoku wani vati line up. Mataka zaita seko gulesi. Aichika, mweziwesa chungo chakanduona ingo ndimoresa oto enda. Apanga kutenga embe nyowani every weekend. Odarika nekumara inu kweda achiri za zimbo za para za emesi mka wokumeni kake. Hede, namo. Haikona kudaro zhe na ime oshasi. Kwa zhani nga akamuka muka wani. Kumuta muta unoku ziva yue. Akato zeta zwe kutuma sisu wangu kutiendaka unota ura mningi na wako kutindo muda. Patenge swa 3 machika nini kungoti sisu wangu avume kuya kusondideza. Iyo nakatenga matatu beni. Nakatenga mairi bagani. Ai. Saka difference ili pape hapa na iwe. Chinzu waika mundu yosaka zoetika. Akazo tindamu uza kuti okay ngati dana nei. Musu watika onana pe kutanga. Akapeza aware sashungota uratepe madomasi ingri betu wa muru kuona hapa uwe. Haa zirikuwe reja kumana. Haa mkumu wangu muritsaka gana mazo gara. Chiko kukura musinga roo uereja kaita kutimite luzu mani rasta mani. Haa antifenda gari kangano wa gore iloro. Ingri betu hai ichika kumana. Dena nagazo enda kunomona kwa jacha uko kwa airoja. Taka pinda mumba zika badano gara mkuona zazu. Zagaita kuzipeta zichichika. Hazina kubira zati mbisi. Haa mnenge maku dipisa manje mae madoku anika. Duochi ichaka daro icho chochinenge ngozi ye. Ndikuku uza choku anika uya kagara po yungara mbetinzwe. Ndagatozo pinda bizi musi woyo. Ndagatozo itakusimunga kwa kubata roko ruake kwa kurisa musikipa mangu. Dai pasina zozo dai oshomola asipo. Hede. Ya. Saka nyezo muku tole zinduza matuna zaka kwa zira manje kutimu zore pano wanu. Meta kusaya zungusu kutawura. Dododo. Titora zungusanga na kwangu nemi. Haidi hui. Idi gogogo. Haa, ziriko mdara wangu. E, usanyo dipisa zwako kachikuru ndeche kutika. E, wakazongo sanga anesuka shiri zeo ndo kageta sikiri waizia. Kwa ambuya, amune resuma poroni poroni mfiri jumuka. Nezuma gaka gaka mambishe haa, kudara naka nyoro wane gomba maizia. Timbeta tichitengere raka. Iwe, iwe, gomba rukutu dini. Asi kwenye kubigi yo bagani. Ndoka tseke kwa kutakita mazwanu kutu kono tuwa na kubigi opo tochia panu. Nishaku bomora, nyongone ya goi. Haa, iwe mdara yo ndo wachigera masini iwe. Unga gare jembre kuti tikajika tino batano ufulo da kutere tuko. Futseke mani mdara yu. Haa, izi zino zondipeza manji. Ndaka zoti manji chuko mbira rimwe zuwa. Zao ya kunonduona ndichiri kugara kwa sisi wanguku. Shasha yaka wea yake atakure emeru wa maimwana. Ndikati haa, nasi tinofane zinonaka. Iwa meo osho mori. Ndati nyarara usge bere yu yu. Disiye yu. Disiye wanzwa. Ndaka note nijivura mupepa begi muye chuko mbira. Kuona blazo yaka atakututa madonanze kumbare ai ai. Akaita kusadza mapepa bag. Muongo dzakabadza burisa majoli juice adzo. Hanzi yeye bebe ndakwigira zvinonaka. Haari mwe level racho rekupusa komanaka. Ii, ma one. Haa zvakandofanana izvi shamwari. Handiti utori pano ipapa nokupisa kwako ikoko. Inokupusa kwangu kundogara nini. Nomharu paro dzako nomba mako munotsambwa mo. Iwe tsambwa yekuita sei kwacho. Usade kufarisa iwewe.
Andina utsvina ini. Kungoti ndinowandirwa chete. Ipapa kungopedza kuita nyaya nachikombera. Ndototi sim, ndototi mumba chai chai chai. Ndobva ndati ndiro dzangu suke suke suke. Ndobva ndati mwiri wangu geze geze geze. Eh, ndiwo tsambwa wacho iwo. Zvinhu zvese zvinoitwa nomuromo. Ipapa geze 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 iyo kutaura iyo yiga, watogeza zvosondorese papapa. Ha, warume soka. Ha, naimi dedi. Zvauya sei kwezvozvo. Ingati kungoitawo nyaya wani zvakanaka wani panapa. Izvozvo zvamakutaura makuzviwana kupi naimi. Hazvina kumbonaka apa. Aiwa kamune adzimai. Tikundotaura sekutaura kwamamuchindeita ikoko. Chikombera. Ndaunyepero tama osho mure wakagara apa. Pandakatanga kugara nawanga vachirikita wetu magumbezi. Apa reto wezi gadzika reto rema 92 kgs. Ndakatozosimba baka nokupota njwasungirira chichura muchuno kutwareke. Aiwawo. Ah, imambuyeni. Ko zvamakatotsukirira tsukirira wani ko hwagwani. Naiwe une shuwa here baba osho mole. Kutaura zvinhu zvemumba medu chiudza raini rese. Nakutova fonera mukoma baba Joe, wakajaidzwa sereke. Unoita basa rekutuka dzinza rangu rese vewa nekuti unondichengeta. Ndakakutadzira chiko inini? Ah, zvaendwa izvi. Eva bereki regedza ndimboti bviririka. Aiwa, zvemadrama enyizvi handingambozvigona ini. Ee, warungu madoka chere, ndauwe. Ee, tauya unochoro rebosenda wanhumi. Kuchema kwenyu zvirwe zvakasiyana siyana aiwa kwapera. Kana peno ane zviri kuwanetsa mera notano wanhumika, pane mahebzi anobatsira kurapa zviro zvakasiyana siyana yotinawo. Sekuoneka muri kutapa skrini rangu apo wanhumi, tino mataipe akasiyana siyana yemahebzi anokubatsira muzvirwere zvakasiyana siyana. Pano chikwapuro, pano musuka uye muzadza gomba, kana mafa munzira dzinomizwa wanhumi musateteba kuya kuchoro rebosenda, aiwa tinokupai zvinokodzerana. Manhamba yawo anotiwo +263 774 376 282, iye ndichaidzokorora pokare +263 774 376 282. Yechipiri yenotiyo +263 716 217 977 +263 716 217 977. Kana mashuke kwe wanhumi mwanyepo titabva ku PSTV aiwa wanokupai mazi ku discount akaita kuwandidza. Zvese zvomungade kuziya weringe pa screen pangu apo, uyo munokwanisa kuwafonera modzi wamuzvizere. Ndizvozvo.